ndokubva ndasvika kuHarare kwacho. Ndasvika kuHarare ikoko ndakasvika mitumbi yakusumuka, handina kuzokwanisa kuti ndichitaura navo. Asi chandakaita ndakabva ndasiya gwaro racho rairatidza kuvamisa kwacho, uye ndatombovatumira rimwe pafoni. Ndokubva tadzoka kumusha kwachienda Ngwira, ndokusvika rungwana-ngwana ndokubva ndavadaidza kwashereketi. Ndokubva ndataura navo ndikavaudza kuti muno maMakonde tsika namagariro dzinotaura kuti kutenderwi mitumbi kuti ivigwe pachivanze. Mushakabvu wese anenge ashaika anoenda nzvimbo dzemakuva dzinotenderwa, dzinenge dzakagazetwa kana dzakaumbwa kuburikidza neutungamiri hwetsika namagariro. Saka mhuri iyi yakabva yati tine urombo ishe nechikonzero chokuti isusu pachedu takatonosumawo kuna ishe anova mutungamiri ari mudunhu muno. Saka tasuma mutungamiri uyu ndiye akatitendera kuti tiite izvozvo. Tikati aiwa zvina chakashata, imi chiuyai kudai mutsanangura nepamunoziva napo, asiye taakumudaidzawo kudai ouya ozotsanangurira dare nechikonzero chokuti iye anoziva tsika dzedu, anoziva mararamiro edu nemagariro atinoita pachiumbwe, uye mutungamiri. Saka imi chiuyai mutsanangure mudare pachijeka kuti makama kuwana mutendere kuti muige hama yenyu pachivanze penyu. Asi mhuri iyi kuburikidza nekutsanangura kwatakaita haina kuzoviga pamusha pavo. Vakazoenda kunzvimbo yemakuva asiri 100 meters kubva pavanogara, vakandozadzisa kuchengetedza mushakabvu wavo. Ndo mafambiro aya akaita Changamire. Taurai tinzwe vana Shereketi. Ndoda kukuzivisai kuti Mushakabvu asati afa chakanga chiri chidiso chake. Nokudza dare usati watanga kuti vakasina kukudza dare. Musoro mambo uyo taura Mushakabvu ainzani zita rake? Pamusoro wemambo ndauya nhasi kudare renyu kuti ndikuzivisei nerugwaro rwandakapuhwa kuti ndaida kuviga baba vangu pachivanze. Mushakabvu azoti Isaac Shereketi weNyati. Vakasiya vanga vaine zvido zvavo zvekuti vanovigwa, hatingati muchivanze nekuti pane chidzere chiripo chiri mumunda almost 100 meters kubva pachivanze kuenda pachidzere papo, ndo pavainamatira, ndo pavainozororera. Saka ndo zvavakasiya vataura kuti ini kana ndafa ndoda kuigwa mupachivanze pachuru paya pandainamatira paya. Saka ndo zvatakatora isu. Tatora kudaro hatina kuzviita tega, takandoshuma utungamiriri. Takandoshuma takavapa $5 ndoyekushuma tichitaurirana kuti ndo nyaya iyi. $5 ndo yavakabvumira muvigire ipapo. Taura chokwadi. Tikuti isusu ndo kushuma kwatakaita utungamiriri. $5 ndo yavakabvumira kuti muige munhu ipapo here? Saka zvadaro ndo kuzonzwa jikijiki utungamiriri kuhwadzuka kwatiri kuti utungamiriri hwekumusoro hwawafonera kuti hazvibvumirwi zvamanga muchida kuita. Isusuwo vachitaura nesu ndokuteerera. Saka patiri kutaura iye zvino azoti Isaac Shereketi akandowigwa kumakuva kunovigwa vanhu vakawanda. Haiva kunyepaka nekuti ndakanga ndichiziva zvinhu zvese zviri kuitika kuti ndizotume muchinda uyu handiti. Ndakanga ndiine information yese yakanga iri background. Saka ni haiwa kutaura uchiita fanga kunge zviro zvazviri nyore sekutaura kwauri kuita. Ende uchitaura manyepo urunzwa, taura chokwadi chezvakaitika.
zvakaitika ndofunga nyaya iri ndanga ndichiziziya zvese zvaiitika kuti ndizototume muchinda wangu mburisa wangu hunge ndatonzwa vanhu vatondirambira pafoni kuti hazviiti tabvumirwa nani nachangamire waiti nachangamire waiti nachangamire foni ndekuti akaifambira zvinhu ndini kai saka kana information isina kubva kwandiri ichiya kwamuri yakanga iri distorted information. Akafambira zvinhu ndini ndakabva kuHarare ndini ndakandoona sabhuku ndini ndakandoona ishi ini pamakaona wakati chiiva no pandakatanga kutaura ndakataura nokutanga ndakati titatenderwa nachief hakuna munhu ane simba pamusoro pezvataudzwa izvo ndakutoya kuHarare ndopandakazoisa message kune ava vakati ndazvinzwa ndikati aiwa muzinyatsoona kuti ndazvinzwa ndakutosvika paground ndokuchupai mapepa acho mwaona pamusoro eDzimbabwe ndofunga nyaya iripo ndeyekuti pakuti chief namambo ndofunga ndo panhu pasina kunyatsonzikanwa zvakanaka nekuti paipindurwa zviro kwazvo taiti isusu chief wechendambuya kana atitendera ndiye mukuru wedu saka isusu hataiziva kuti kune mukuru akapfuura wedu saka ndosaka muri kuti pafonika kana vanhu vaiti zviro kwazvo tabvumidzwa nachifu wedu itimidzi kuti ndiye chifu wedu isusu hataiziva kuti pane munhu ari pamusoro kukunda bosi yanzani chifu wani chifu wedu saka ndofunga ndopano kana zviri kutaurwa neavo kunzi pafoni zviro kwazvo maybe pakutaura hatinyatsoziva the protocol inofanira kunge ichiitwa sei ichiitwa isusu hatizivi kuti wedu wekwachendambwe ane kumwe futi kwaanoita sei kwaanoripota izvo zvese hatizi taitoti kange tataura namambo wedu kana nachifu wedu wemunzvimbo tatopedza basa ene ndo zvanga zviri pachi noti zvanzvirura kutaura hanzvadzi yako iyi nekuti ini ndakanga ndiri in touch pandazotuma mukomana ndakanga ndiine utsinye ndakakuti chivigai tichizoonana ndakangoti achienda undodzikinura mhuri nekuti zvavari kuita vari kudii vari kunyangadza Kachangamira nonga maone ndiri kuita pane kadzidziso kanofanira kuita vanhu vavazive kuti chinonzi chief ndiye mambo headman ndiye ishi village head ndiye sabo kadzidziso kanikutoona vanozviziva asi nekuti pane ari kuzviti chief vanoziva kuti chief ndichii vatotaura kuti taitoti ndodzichi noti kuti panoda rudzidziso vanozviziva asi kuti pane ari kuzviti chii ene ndo nhau yatantiina before tisati adaidzamo yakatombotaura kupanda chakamira kuti chief yapa chendambo yarozviita chief to an extent akakwanisa kutaura kuti Gadza haaziri isheba muruvanzwisaka haaziri ishe zviri kwana chendambo atozviti chief because wazhinji zvokutaura vari kuita ishe chendambuya watoti ndinani ndini mambo hakuna umwe nodoripoti avatotaura chokwadi kuti ndiye mukuru wetoita sei ndonyaya yakatangana nayo iyoyo andiripo mamuri paangari tete wataura zvinezvi tete wataura wane ruzivo nekuti saka waipikisana nevo wamakatuma imini vachiti hatina kuziva kuti chifu wedu ane kumwe kwaanosumawo taitofunga kuti tapedza nekuti ndiye chifu wedu angari asi nhaiwasherekete kana muchisuma kwachief wenyu ne$5 kwasabhuku makasuma nemari kwasabhuku takaenda tine $3
nekuti ini uzvariti akatotaura chokwadi mume wako isawa. nyaya iripo ndeyekuti nyaya yekuti yakafonerwa kuHarare inhawe kuti information yakarasika, akanga ari paground ndini, saka akafambira nyaya dzese ndini. ini ndinoziva kuti awa ndiishe, handizivi awa sachief. chief ndimi, ini ndakamira ndirega. asi nenhau yekuti information payaisvika pafoni, uyu anoda kuti exonerate aburise ishe wake munyaya yakanga iripo, nekuti ari kuziya nyaya yakatotaura kuti nyaya iyi yakaipa. Saka matauro aari kuita, even mapresentero aita nyaya sandiwo wataura nyaya sezvainga iri, nekuti ini ndakanga ndiri in touch nenyaya, ndiwo muonero wakangoine ine wanhu, ende ndo muonero une wanhu iko. matikwasabuku makabvisa mari $3 kwa chief takabvisa $5 kwa ishe kwa Edmund. ndowatiri kuti ishe matopu mamega akapa mabvunzo kunzi chief kwa chief hatinabvisa hatina kuenda, hatina kusvika kwa chief. kwamakabvisa $5 ndekwa ishe. ndio wamuri kuti mambo ndowatiri kuti hedi ndiye mambo. ndandikuda kuti ndibvunzo baba kuti mari yavakabvisa yakanga iri mari yekuzisa yekuti rabiga munhu apo kana kuti yenge iri ratiputsa kuti pane zvinhu tu. mari yandakabvisa yanga iri yekushuma kuti baba washaya, ndokubva tapurizenda nyaya yedu yekuti baba vangu vachiwada kuwativiga henyu pasina kana chii, pasina chamakabvisa. nekuti takanga saka ishe wari generous nai, vari generous, havatozivi tsika dzedu dzemaungwe. Right, takuchienda kuna ishe nekuti taona kuti ishe hanzi makange mabvuma kuti vigai henyu, ende hapana zvakange zvaitwa, uye makange mabvuma is the ultimate warrior. Sorry, kwashirekete vashaikirwa nenhamo inini ndaisavaziya vanogara kutoreka mudzengereri vatigara muguriro wakasvika kumba vachitiratipudza. ndakatanga kuda kuziva kuti mhuri kwashirekete mhuri ipi ziya kuti vanashirekete tinanashirekete nyati ndaiti ndisene mudaidza padaisikazivi kuti dunhu rekwachenabva munani nanashirekete. ndaziya kuti varimo vakauya vakati ratiputsa baba washaika. ndakati zvakanaka ine matambudziko vakandipa $5 kutaura kwari kuti ase kwakuti ari kundisuma kuti baba waita sei washaika. vakazodzoka vane chichemo chekuti baba izvongwa vachigara pamba pakati vongwanisana kuda kuvanogara pane pachidziro chiripo chiri padhuze nemakuwanikwa mhuri kwamuchinjiko. chidziro ichocho ndofunga kutsanangurwa kwai ndakazodana kwanoona about 100 meters 100 or so meters kubva pachiwanzi. inini nekusaziya ndofunga mambo makataura nepafoni kuti apa makataura nepangwa ne 30 minutes watobva kusvika apa makataura nepafoni. ndakati zveshuwa ndazviita ndichiti hapana munhu anotova chizo chake pake ega kana zveshuwa ndazviita ndirakuramba kasi ndisikaziye kuti chidziro kana chiri kudhuze ikoko zvine basa here nekuti ndiri kuona mamakuwa pamwe kudhara pamwe mutemwe wengu usati wako wachenabva ikoko mamwe atori pamunofanira kuti 20 meters kana chipachi kubva padzimba. ndakanganisa mambo ndiregererei. ndakabva ndatomhanya kubva ipapo ndibva ndaenda kwashereketi. ndasvika pashereketi
ndakasvika ndichiti ndichiona kuti murume ndosvika ndichiona achiripo pamba, ndakasvika abuda ndichiti dzoteta ndikuradze pachidzere chiri padhuze nepamba muyadhi charambuka namambo. Ndakasvika asiripo, ndakasvika pane nguva aripo ndokuhanzwa komana webasa nemumwe aitiwe pane door. Ndakatya kufona foni dzeuyu dzakaramba kuita. Ndakafuma futi makona kusina acho ndakaenda ndakati hachimudhudhudhu. Ndakaenda chinoti zvakadzina mambo musaradze pachi chidziro chinoenda kubvumidzai. Ichokwadi ndoenda wabvumidza kuti waradze chidziro chiri about 100 meters kuenda kupi kubva pamusha pavo. Icho chokwadi handirambi zvosvaiyo ndakaita sei ndakaita ndapedza kuruma. Madzishe saka imi hamuzvizivi mutemo wekuti kwamakona hatigiri muvanhu pese pese kuzvinza kwenyu kwakanangana nei nekuti muri kutoti makazoenda kundoona apa mangobvumidza ko kana munhu aikunyeperai yekuti chidziro chacho mamusingachizii asi makapa authority maiziva sei kuti ari kutaura chokwadi ende zviri kuchandoitika sekutaura kwamuri kuita. Ipapa unofanira ndasira pakutsanangura ndofunga washereketa vari papa ndau ndati kana mbati chidziro ichocho chiri nhambwe yakadaro ibvini chiri nhambwe yakadaro but nhambwe yadhi inokwanisa kunge yakakura. Nhambwe doesn't necessarily mean zvatikati mutemo wakaiswa newechiungwe ndewekuti munhu haawigirwi pamunda pake kunze kwekuti aenda munhu anobvumirwa chete kuti ape mvumo ndimambo. Atopa anondoendesa mombe kuna mambo. Mambo ndoega chete ndo wakanzi vanobvumirwa. Anenge ari mambo panguva iyo ndiye anobvumirwa kuti ape authority. Ndio saka uchizoona dzimwe dzimba dzine vanenge vatobvisa mombe kukumbira nezvikonzero kuti tinoda kuti tiise pakati. Obvisa mombe kuna mambo. Mambo opa authority. Izvi zvakaitirwa kuti vanhu vese vasakuigirane but wakapa option yekuti mambo anopa authority. So zvati hazvingoitiki pese pese kuti vanhu vanoziva kuti kubvisa mombe zviro zvinovaremera. Saka vanhu they will be forced kuenda authority inopuhwa namambo. But nekuti imimi muri kuzviti mambo, you are giving those teachers kuti how many have you given before? We don't know. Kosei vakagona kungopa tendero vasingatozivi nemusha wacho nevanhu vacho futi nevanhu vacho. chakamadikonendera kupindura kuti pandazopinda ndakataura kuna sherekete kuti kana wabva pano chienda unoone sabhuku. Ndakafundira sabhuku kuti chienda unoone kuti chidziro chavari kutaura ndicho here. but zviri discretion iyo uri kuipa unwati grounds pamusoro yakangani chendambuya aripo pakutorwisa imini tina anozviziva mutemo wemamakona anouziva asi nenyaya yekuti ari kurwisa kuti iye ndimambo ari kuda kutsvaga vanhu kuti vamufarire. Akaziva kuti nyaya yaende kuna mambo kunonzi kunobviswa mombe, iye ari kuita pachena kuti vanhu vati mambo wedu akanaka. Ari kutorwisa imimi pachezvake ari kurwisa imimi nedare zvese. kana uri kutaura kuti iwe hapana chaukanga wakabvisa isusu tati chakuti uchibvise munomu nekuti uri kunyepa kuti havakangouyi vachikutaura $5 iwe uchitendera $5. Saka toti uri chizingairwa ishawasanyepe Traditional Leaders Act wanayo inovataurira isusu zvisina zvimwe zvinhu zvekuti kudi nekudi inovataurira isusu. Saka apa zviri kutaurwa nemutauri wabva kutaura ndio chokwadi chekuti is campaigning and decampaigning imimi mambo kuti again power popularity. Yes. Kachangamiri ndoda kubvunza kuti kuna Ishe. Tina Ishe kana makamaona kuti zvakunzvengai munjere dzenyu
zvakunzvengai zvine chekuita netsika namagariro dzechimaungwe. Dare rikakuremerai munobvunzana. Makambowabvunza here kuti mambo pane yauya iyi yandisingakwanisi kuzadzisa ini ndega semwana wenyu, ndoita sei? mutongo watongodzoka pakuti masimba enyu akanga aenzana panguva iyo. Saka waibvura muzopedza nguva yawo wachifonera mumwe mambo wachibvunza zvinoda mumwe mambo. Ndo zvazviri pamberi paichenambuya. Saka nyaya ibedzi yangodzoka kuti taungoshungurudza waranda wenyu Tsangamire. Wari konfuswa nemadzisha makaisa kuti wabatire maziso enyu, but wakuchitora maziso enyu kuti enyu machaona akona ndawo. Saka uyu taakumutonga nekunyepa muzvara ataura chokwadi chemaonero akanga ari dai uye achitaura mataurire nekuti ndakafona ende zvataurwa nemuzvara ndo exactly zvanzviri paground, but uyu anyepa achida kukavhira ishe wake. Saka mombe inoita mari yedare i500, uyu anobvisa 250 uyu 250 wobhadhara mombe nenhau yekuti hakuna authority yakadaro. Right. Ndapedza ndatupa judgment. Dzimbawo. Tiri vana venyu tauya. Iwe wataura chokwadi. Ndizvozvo. Hanzvadzi yako yanyepa. Patakapuwa nyaya iyi kunzi musaite izvozvo. Inzwa zvatutaura iwe wauya ukanyatsotaura nyaya yako maonero anga aripo, but hanzvadzi yako yanyepa haina kutaura zvanga zviri paground. Iwe watonyatsotaura zvanga zviri paground, but uita akumuroera mushamho wekunyepa. Zviro zvanga zviri paground zvakandakange ndichifona ndichitonzwa zvitutu zviri paground. Zvawataura iwe zvanga zviri paground. Inini ndiri kuti zvamataura ka ndezvekuti munhu wamaitaura naye pafoni hazi ini. Inzwa iwe tingarambe tichidhibheta. Dai wauya uchitaura chokwadi wanga usina nyaya. Ndekuti you cannot give conflicting hanzvadzi yako newe mopa mastatement akasiyana. Iri ndakanga ndichiziva zvanga zviri paground. Ende zvataurwa nehanzvadzi yako zvakange zviri paground. Iwe wachinyepa pamberi pedare. Ishe akaita mistake yake anga akubvumirai ima musikazivi maitokoti ndochi zviro zviripo. Yet you said that zvanga zvotochi but wanyepa kuti ai wandakanga ndisikazvizivi. Watsigira ishe vakava chipara nemukoni pamusoro imamo. Ndoda kuti vari kutaura kuti ndii ndakandamubvumira ndakazomura ndio chienda mbuya waya watambotonga futa ndio andina chiuda imambo kuti muri kutambisa munhu uyo ari kuti ndikupa mutongo wakachipa uyu ndiye munhu ari kuwandareita iwe uyu anditokutaura zvese kuti apiwe $5 atiendati zvese zveshe uyu kutsvaga vanhu vazhinji vanouya kwaari kubva kwamunhu. And that's $5 yakapuwa kuti mari yacho yakapuwa tiri kuiziva. $5 inopuwa ishe inoziziva ndo mutemo handizve $3 kuna sako ndo zvatinoziva izvozvo. Ava watitaura kuti ndakadai kune uyu muchindo zvavapeka tiri kuzviziva zvakaeka taatiri kuzviziva kuti tikudaizei taatiri kuzviziva nekuti takanga tiine vanhu vanga varipo vachitotaura. Saka dai wanga wataura chokwadi zvaita zvare pava pasina nyaya. Right, tapedza tikarambe tichega. Unobhadhara rini? Iwe mari unobhadhara. Ndaida kuti inini communication dzakaita mbiri. Ndoti mundinzwisise mambo. Tapedza kane wapa false statement mudare. Wakapa judgment mambo full stop. Pachina chikoti chaenda mberi tatobira. Mundu tsara namo. Uchabhadhara rini?
Andisati ndaziva. Isaicheni. Aiwa, banditi kuti akati uchabhadhara rini? Kupera kwemwedzi. Kati achida kukumbira kuna dzimba regai tinoga mati 250 kuna Shereketa nditi. Chiregai tinogara Singuri. Kupera kwemwedzi. Muno hatitambi muno. Because hatotokuisa ucheto padanotora na. Saka tati nhasi ndiani 8 mwedzi uchipera anouya kuibhadharira kupi kuno pano aiwa tinotenda dzimba uriona Sherekete wenyati unobhadhara nini? Kupera kwaDecember 30. ndiona Sherekete wenyati tisu munogara kupi kwachenda mbuya tinika ndimuzvare muzvare ko vanogara kwahandine muno tisu wacho tisu amweni ini munondizwa mataranyika kwaziwa iri dzimba Sherekete vanhu